Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinotenda. Ngatipindei muhurukuro yedu ine musoro wenyaya unoti zvatinodzidziswa nemhuka part 1. Zvatinodzidziswa nemhuka. Ndizvozvo. What we can learn from animals. Okay. Alright. Saka toda kutanga nekuerengerwa namufundisi pana Revelation chapter 14 verse 6 na 7. Zvakazarwa 14 verse 6 na 7. Zvakazarwa 14 verse ya 6. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga, ane evhangeri isingaperi, kuti aiparidzire vanogara panyika, namarudzi ose, nendudzi dzose, nendimi dzose, navanhu vose. Akati neinzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Panapa tiri kuona muchimiro chengirozi iri kubhuruka nepakati pedenga. Iri kuratidza kufamba kunenge kuchiita vhangeri mazuva ano ekupedzisira. Saka chimwe chinhu chiri kudeedzerwa nengirozi izvi chinongedzera kufamba kuri kuita vhangeri raMwari. Iri kuyambira kana kuti inenge iri kuchenjedza vanhu kuti pamazuva ataakurarama anaya dai vanhu vatya Mwari, dai vanhu vanamata Mwari, nekuti nguva yekutonga yaMwari yasvika. Zvikanzi namatai akasika denga nenyika nemagungwa nematsime emvura. Saka pfungwa iyi takamboitaura pastor, iye kunamata akasika. But hamufunge here kuti zviri nani pandaigadzira chidzidzo ichi. Ndakaona zvakakosha pastor. Timboona kusika kwacho. Muri kuti nemamwe anzi tidzokere munhoroondo yekusika kwacho semabudira inoita mushoko. Titomboona creation yacho because togona kuramba ichitaura zvinhu ka totora for granted kuti vanhu vari kutozviziva. Kungoona bedzi kuti Mwari achisika zvaifamba sei mukutaura kwebhaibheri. Saka pastor aitomhanyai kuna Genesis 1. Vateereri, nyaya yekusikwa kwezvinhu naMwari inowanikwa kuna Genesis. Saka pastor vachatotanga kutinamatira pana Genesis 1 verse ya 1 kutiverengera. Genesis 1 verse 1. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. That's the beginning. Saka ndo chinhu chekutanga, ndo vhesi rekutanga mubhaibheri vateereri. Hanzi pekutanga kwezvinhu zvese ndiMwari akasika. Ndiye akasika. Zvekutoti nyaya iyi ndofunga ndo inofanira kutanga kujeka mupfungwa memunhu. Pfungwa iyoyi vateereri muchaona kuti munyaya dzekunamata mumachechi pane zvinonzi madoctrines. Toti kudi dzidziso. Madoctrines. Kune madoctrines like muchidzidzisa vanhu zverubhabhatidzo, salvation,
about the second coming, resurrection. Ruponeso, kudzoka kwaJesu nekumuka kwevakafa. Madoctrines ka. But imwe doctrine yakatokosha isingafani kushayikwa mumachechi pasi ndimowafundisi idoctrine yecreation. Kudzidzisa pamusoro pekusikwa. Because haugone kudzidzisa munhu kuti kana afa achazomutswa sei kana usina kumudzidzisa akasikwa. Muri kuona pane nyaya yacho because haugone kuzonyatsoticha munhu about kuti munhu anoponeswa sei, that is salvation, usina kumudzidzisa kuti munhu wacho akambobvepi. Hani mazvibataka kuti motikari unyatsoziva kuti inoshandiswa seika unofanira kuudzwa nevakagadzira. Saka toda kuti titange taona kusikwa kwezvinhu kunobva kwazoita kuti mamadoctrines ari mberi aka haazonetsa. Taudzwa samari ndiMwari akasika. Ngatichiona ikaitiro kaaita. Verengai verse 3 kusvika pa5 yaGenesis chapter 1. Yes. Verse ya 3. Mwari akati chiedza ngachivepo, chiedza chikavapo. Mwari akaona chiedza kuti chakanaka. Mwari akaparadzanisa chiedza nerima. Mwari akatumidza chiedza akati masikati, nerima akaritumidza akati usiku. Madeko akavapo namangwanani akavapo zuva rimwe. So on day number 1 of creation, God created light. Atiendai pa day number 2 verse 6 to 8. Genesis 1 verse 6. Mwari akati nzvimbo ngaivepo pakati pemvura kuti iparadzanise mvura nemvura. Mwari akaita nzvimbo, akaparadzanisa mvura yakanga iri pasi penzvimbo nemvura yakanga iri pamusoro penzvimbo, zvikaita saizvozvo. Mwari akatumidza nzvimbo akati denga. Madeko akavapo namangwanani akavapo zuva repiri. Day number 2 iri pari kucreatwa iri kunzi denga muchirungu inobuda zvakanaka inenge ichiti firmament, kuratidza kuti pane mapoka mairi aparadzaniswa naMwari. Tauda kuenda pa day number 3 mufundisi. Day number 3 verengai verse 9 to 13. Genesis 1 verse 9. Mwari akati mvura iri pasi pedenga ngaiungane pamwe chete kuti pasi pakaoma paonekwe, zvikaita saizvozvo. Mwari akatumidza pasi pakaoma akati nyika, nemvura yakaungana akaitumidza akati makungwa. Mwari akaona kuti zvakanaka. Mwari akati nyika ngaimerese uswa nemirivo inobereka mbeu, nemiti inobereka michero ina marudzi ayo, mbeu dzayo dziri mukati mayo. Panyika zvikaita saizvozvo. Nyika ikameresa uswa nemirivo inobereka mbeu dzina marudzi adzo, nemiti inobereka michero, mbeu dzayo dziri mukati mayo ina marudzi ayo. Mwari akaona kuti zvakanaka. Madeko akavapo namangwanani akavapo zuva retatu. Saka on day number 3 vateereri ndo pari kunzi nyika yakabva yabuda mukati memvura, macontinents, land, nyika yevhu ndobva yabuda, mvura ichisuduruka ichienda kurutivi ichiungana kumakungwa, kureva kuti pane macontinents nemaoceans. Ndo pazvaitwa paday number 3. But nyika yadaro yakabva yarayirwa naMwari unzi chimeresa miti neuswa nemiriwo. Hanzi ndobva zvabva zvaitika paday number 3. ndiMwari ari kufamba. Kana musiri kuteerera muchaona ndichakubvunzai mubvunzo pamberi apo. Because ndoda kuti munoona kuti muri kufambere. Takuenda paday number 4 verse 14 to 19. Day number 4 verse 14 to 19 yaGenesis 1. Mwari akati zviedza ngazvivepo panzvimbo yedenga kuti zviparadzanise masikati nousiku, kuti zvive zviratidzo nenguva namazuva namakore. Ngazvive zviedza panzvimbo yedenga kuti zvivhenekere panyika, zvikaita saizvozvo. Mwari akaita zviedza zvikuru zviviri, chiedza chikuru kuti chibate ushe masikati, nechiedza chiduku kuti chibate ushe usiku, nenyeredziwo. Mwari akazviisa pasi penzvimbo yedenga kuti zvivhenekere panyika, zvibate ushe masikati nousiku, nokuparadzanisa chiedza nerima. Mwari akaona kuti zvakanaka. Madeko akavapo namangwanani akavapo zuva rechina. So day number 4 recreation, Bible riri kuti Mwari ndo paakasika these heavenly bodies zviri muchadenga zvinovhenekera kusanganisira nazuva, mwedzi, nyeredzi, zvese ndobva abva azvipa mitemo yazvo nemafambiro azvinoita zvichivhenekera nenguva yadzo. Zviri kuitika paday number 4. Tauda kuenda day number 5. Inotaurwa nezvayo paverse 20 kusvika pa23. Genesis 1 verse 20. Yes. Mwari akati mvura ngaizare nezvipenyu zvizhinji, neshiri dzibhururuke pamusoro penyika munzvimbo yedenga. Mwari akasika mhuka huru dzegungwa
nezvipenyu zvose zvinokambaira, izvo mvura yakanga izere nazvo zvina marudzi azvo, neshiri dzose dzina mapapiro dzina marudzi adzo. Mwari akaona kuti zvakanaka. Mwari akazviropafadza akati, berekai muwande muzadze mvura iri mumakungwa, neshiri ngadziwande panyika. Madeko akavapo nemangwanani akavapo, zuva reshanu. So day number 5 vateereri ndo pakazadzwa zvipenyu naMwari mumvura mumakungwa ndobva aita futi kuti shiri dzinobhururuka dzivepo. Pane pamuri kuramba muchiverenga mufundisi paringonzi nemarudzi azvo mambo panzwa here, according to their species. Pari kunoburitsa kuti kana dziri hove dzakasikwa naMwari toti mabhurimu vateereri dzakabva dzasikwa nemaspecies emabhurimu. Mukunosiyana kwadzo, asi klasi yacho iyoyo ndiye akadzita dziri maklasi nemaklasi amene zviri kubatika. Kushiri pari kunzi species ka kuna atinoti masparo dzinenge nyenga kuri kuti Mwari akasika dzakawanda dzemhando iyoyo. Kune dzinogona kunzi maeagles dzemhando makondo dzemhando dzeboka iroro akadzisa mumaboka. Saka kuri kuti kuvapo kwemaboka emhuka dzinoita kunge dzakafanana hakusi kwekuti hameno zvazongoitika, ndiMwari akatozvirayira pakusika zvakadaro. Hatichiendai paday number 6 pastor. Verengai vhesi ya24 na25 yaGenesis 1. Yes. Mwari akati nyika ngaibereke zvipenyu zvina marudzi azvo, nezvipfuwo nezvinokambaira, nemhuka dzenyika zvina marudzi azvo, zvikaita saizvozvo. Mwari akaita mhuka dzenyika dzina marudzi adzo, nezvipfuwo zvina marudzi azvo, nezvinhu zvose zvinokambaira panyika zvina marudzi azvo. Mwari akaona kuti zvakanaka. NdiMwari ari kuona zvaka. Saka paday number 6 hanzi Mwari ndo paakabva ichita kuti kuchita maanimals anofamba panyika panapa. Mombeka, mbizi, nzou, imbwa, mhuka idzi manje dzinofamba mbeva nanatsindi vakadaro. So ndo dzakabva dzaitwa paday number 6. Musakanganwe nemarudzi adzo. Ndo zvabva zvaitwa. But day number 6 isati yapera, verengai munzwe kubva pavhesi ya26 musvike pa28. Genesis 1 verse 26. Chichakapesa kuitwa paday number 6 iroro. Mwari akati ngatiite munhu nomufananidzo wedu, akafanana nesu, ngaave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipfuwo, napamusoro penyika yose, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Mwari akasika munhu nomufananidzo wake, akamusika nomufananidzo waMwari, akavasika murume nomukadzi. Mwari akavaropafadza. Mwari akati kwavari, berekai muwande, muzadze nyika, mubate ushe pairi, muve nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Iday number 6 haisati abva. Saka paday number 6 vateereri, Mwari asika mhuka, mombe nezvakadaro. Hanzi akaenderera mberi ndobva asika munhu nemufananidzo wake. Saka asika munhu ndobva avakomborera. Ari murume nemukadzi. Ndobva avapa chipo chekuti vazokwanisa kuzadza nyika. Zvikanzi berekanai muwande. Pamusoro peizvozvo pastor, ndobva vapiwa simba. He gave them dominion over all animals, plants and birds. Isai mushona. Vakapuwa simba kuti vatonge zvipenyu zvese, mhuka nezvese zvakaiswa panyika. Kunge kubata ushe pamusoro pazvo. Kunge umanager kana kuti totiko. Ndo utariri hwavakapiwa. Because zvinhu izvi kutoratidza kuti akasika ndiMwari. But munhu akabva anzi abate ushe pamusoro pazvo. Aite manager pamusoro pazvo. Hanzi Mwari akanyatsoona kuti zvinhu zvakanaka. Ipapo ndoda kumbokubvunzai, ndoda kungoona bedzi kuti muri kufamba neneni. Ndoda kubvunza mufundisi. Yes. Ndoda kunyatsoona kuti manzwa here ndimai. Chii chiri pamusoro pechimwe? Mhuka nemunhu. Munhu akaitwa mukuru pamhuka naMwari. Munhu ari pamusoro. Munhu ari pamusoro. Ko munhu nemombe. Mombe iri pasi. Imhuka. All right. Ko munhu nebhuru. Bhuru remombe. Bhuru riri pasi. Nekuti mbuka. All right. Ko munhu nebhuru remusha. Munhu ndiye mukuru. Ndiye anofanira kuti urichengete.
Saka muri kuona here kuti pandakubvunzai maanza muri kutopa pasina kana problem. Zvekuti kana nemi vateererika pandaitobvunza mamutoshaira kuti tumubvunzo rudzi zvekuti kwamuri anza dziri pachena. Saka muchiona kuti ndofunga hameno zvatinozongoitwa naSatani kuti tifunge kuti bhuru ringachichengete munhu. Pane kachitsotsi katinoitwa ipapo shuwa kekuti munhu ndiye aiswa pamusoro kuti achengete zvese. Pandakakura pane rimwe bhuru raitonzi asekuru richitinwa kudai ende robva rabhihavhawo zviri fani. Munhu ndiye akaitwa manager vanhu vaMwari, ndiye akaiswa pamusoro pemhuka. Ngatichiverengai vhesi 29 kusvika pa31. Genesis 1 verse 29. Mwari akati, tarirai ndakakupai miriwo yose inobereka mbeu iri panyika, nemiti yese ine michero yemiti inobereka mbeu, kuti zvive zvokudya zvenyu. Mhuka dzose dzenyika neshiri dzose dzedenga nezvipenyu zvose zvinokambaira panyika zvino mweya woupenyu ndakazvipa miriwo yose minyoro kuti zvive zvekudya zvazvo zvikaita saizvozvo. Mwari akaona zvose zvaakaita vonei zvakanaka kwazvo. Madeko akavapo namangwanana akavapo, zuva retanhatu. Saka pakunopera kwedhei rechi6 Mwari akabva apa vanhu diet zvekudya. Yes. Ndobva vaprescribira zvavanofana kudya. Manzwa here kuti bhaibheri pasikwa mhuka padhei number 6 risati rataura kusikwa kwevanhu rabva rati Mwari akaona zvakanaka. That's right. But muri kuona here kuti Mwari iyeye pazopera dhei 6 ndiye azopa vanhu zvekudya. Because pane panomboita mibvunzo inobva kuvateereri kuti kwemimi muchitaura kuti bhaibheri haritendera kuti nguruve idyiwe nevana vaMwari, mbeva hadzidyiwe, inga Mwari paakasika akaona zvakanaka. Mungapindure sei nendima dzataerenga idzi? Akaona zvakanaka segirazi rakanaka. Yes. Tai yako yakanaka. Asi haina kunakira kudyiwa. Okay. Yakanaka pakuipfeka, kwete pakuidya. Saka kana Mwari achiti zvakanaka, haasi kureva kuti zvanakira kudya. Zvine zvazvakanakira paasika iye kusika kwake. Thank you, Pastor. Because kuna vanhu vanobva kuti inga akaona zvakanaka wani. Saka vobva vafunga kuti zviri kunzi munhu ngaadye zvese. Ngatichiona ita tiri padhei number 6 tichienda padhei number 7 Genesis 2 verse ya 1 to 3. Denga nenyika zvikapera saizvozvo neuzhinji hwazvo, Mwari akapedza basa rake raakaita nomusi wechinomwe, akazorora nemusi wechinomwe pabasa rake rose raakaita. Mwari akaropafadza musi wechinomwe akauita mutsvene, nokuti wakazorora nawo pabasa rake rose raakanga asika nokuita iye Mwari. Mwari pakupedzisira padhei number 7 ndo pari kunzi pakazosvika dhei number 7 Mwari anga apedza kusika ndobva azorora. Dhei iroro ndobva arikomborera, ndobva ariropafadza dhei number 7. Saka ndo nhoroondo yekusika kwaMwari iri mubhaibheri pasi. Regai timbonzi kwakambomufundiswa yatosumudzira kubva ipapo. Thank you. Muti uyo
Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu zvatinodzidziswa nemhuka. Maybe tisati taenda zvatinodzidziswa nemhuka, ngatimboona zvimwe zvakangosikwa zvisiri mhuka. Endai pana Mapisarema 33 vhesi ya6 to 9. Mapisarema 33 vhesi ya6. Kudenga denga kwakaitwa neshoko raJehovha, uye hondo dzose dzoko nokufema kwomuromo wake. Unounganidza mvura zhinji yegungwa pamwe chete somurwi. Unochengeta mvura zhinji dzakadzika mumatura. Nyika yose ngaitye Jehovha. Vese vagere panyika ngavadedere pamberi pake, nokuti iye wakataura zvikaitika, akarayira zvikamira zvikasimba. Panapa pari kupiwa chikonzero chekuti sei vanhu vachifana kutya Jehovha, vachifana kudedera. Hanzi kudenga denga uko, kana riri kuti kudenga denga rida kuedza kureva zvamunongotaura nesainzi yezvekuti pane mazikilometers kuenda uko. Riri kureva kuti kwese ikoko as far as you can see hameno kwakaitwa naMwari. Pari kunzi nehondo yazvo zvese vari kungoreva kuti neuwandu hwazvo zvinhu zviri koko, mastars, machii hanzi simba raMwari. Hanzi kana wapedza kutarisa nechemuchadenga, imboenda kugungwa, ungonomira uri kumhenderekedzo kwegungwa, woona mvura ichienda kunosvika kwaisingaperere. Hanzi ndiMwari anorongedza. Hanzi saka munhu ngaatye Mwari. Iwo wakamboona kuti vanhu munosvika papurazi, so motanga kutenderera papurazi muchiratidzwa hwai, munoona mbudzi, munoona huku, nembinde ichibage nekwaakasingapoo. Takauzudza musoro nemunhu vanhu vachizudza musoro vachiradzwa zvinhu zvakaitwa nemunhu. Saka manje Mwari akaita zvikuru zvekuti munhu iye nepurazi rake vanonyura vese mugungwa akachaikwa. Anofanira kutozizisa. Saka Bhaibheri rinenge rida kuburitsa pfungwa yekuti wedwe pacreation hapana doubt. NdiMwari akaita izvozvo. Hatinzwei pana Isaiah 40 verse 25 to 27. Isaiah 40 verse 25 to 27. Isaiah 40 verse 25. Ko zvino mungandifananidza nani kuti ndienzane naye? Ndizvo zvinotaura mutsvene. Tarirai kumusoro nameso enyu muone kuti ndiani wakasika izvozvi. Unobudisa hondo yazvo yakawanda. Iye unozvidana zvese nemazita azvo, nokuda kwoukuru hwesimba rake, uye zvaari mukuru pakusimba kwake, hakune chimwe chinoshayikwa. Unorevereiko iwe Jakobho? Unotaurireiko iwe Israeri? Uchiti nzira yangu haizikamwe naJehovha. Mwari wangu unondidarika asingandiruramisiri. Iri kuramba ichidzokorwa. Hanzi pamune muchiimagina nezvaMwari iBhaibheri, muri kuona imagination yakadii? Munhu mukuru here zvakadaro maziso enyu, zvikanzi makambotarira here kudenga? Muri kunzwa adzoka futi kudenga. Hanzi tunhu twese turiko tuyatwe anotudeedza nemazita. Chimwe chinhu chandaifarira pastor, ndiri kuchikoro ndakaita anonzi masciences, zvidzidzo zvine chekuita nesainzi. Saka zvimwe zvacho zvataitoita, pane imwe topic yataitoita yekumboona zviri muchadenga. Kugeography zviriko futi zvinonowedzera. Pane zvakawanda zvainyorwa mumatextbook. Ndakashamisika pastor nguva iyoyo kuti tiri paearth ndo nyika kai nezuva redu ratinoona iri. Zvinotonzi earth inotenderera zuva kwete yega. Kune mamwe maplanets ana Mars, ana Mercury, ana Jupiter vanotenderera, nenyeredzi, mastars akawanda. Hanzi zvikabatanidzwa zvese izvozvo zvinogadzira inonzi solar system. Apa musamboise mushona hazviise mushona inonzi solar system. Saka inenge ichiti zuva, mwedzi nenyeredzi dzese dzakaitenderera nemaplanets yoita solar system. Saka hanzi solar system iyo yedu yatiri inozobatana nemamwe masolar system ari kumamiliyoni vogadzira inonzi galaxy. Aipapa musaise kushona. Ndiyazoti zvandijekerera. Tiri kuti zuva redu rineri ratinoti iri rabuda iri, nenyika dzedu, nenyika yedu inoyi, nenyika dziri kuitenderera, nenyeredzi dzakazangana, ndo solar system. Saka muri kuti mimi
kune mazuva akawanda anotosvika kumamiriyoni ane nyeredzi dzawo dziri kutendererawo paari. Iwayo ari kumamiliyoni abatanidzwa newedu uyu anogadzira rinonzi Galaxy 1. Mamiriyoni emasystem iwayo emasolar system anogadzira Galaxy 1. But kunonziko nemishini inoona muchadenga kune mamillions emagalaxy. Maona kuti dzanjema ka? Pfungwa dzinobva dzasinda. Zvinganjeme mazwi. Asi izvo zvacho ndoona zvekuti zviri kujeka. Kuti zuva redu, poita rimwe zuva, poita rimwe zuva. Asi rimwe rega rega riri nyeredzi dzaro, nyika dzaro dziri kutenderera pariri. Zvogadzira galaxy. Galaxy iyo yonzi ine mamwe akadaro futi ari kumamiliyoni. Saka Isaiah yabva yati manje mukuwanda kwese ikoko muri kuona kwatiri kutambura kutsanangura hanzi iye muridzi anozvideedza nemazita kuti iri zuva iri nyeredzi inonzi saka pazopedzisira paine mubvunzo pana Isaiah hanzi saka sei imimi vanhu munorevereiko imimi vana vaJakobho kurai mavanoenda kuchechi sei muchiti Mwari haanzwe minamato yenyu sei muchiti Mwari haasi kuonawo pamuri kutambudzika achigona kuona tunhu twese utu tusingafemoto hanzi muromo rudziwa muri kutaura munzeve dzaMwari wekuti abva akoniwa kukururamisira iwo nyaya dzenyu neukuru hwake nekuwanda kwakaita zvinhu izvi anozviziva. Maona kuti ioninga yekuti wedu tina Mwari anoziva ari kutiona. But muri kuona kuti Bhaibheri richiburitsa izvi pastor pane pfungwa inotenderera inotsoropodzwa na 1 Timothy 6 verse 20. Okay, Timothy wekutanga 6 verse 20. Verse ya 20. Iwe Timotheo, chengeta icho chawakapiwa. Ufuratire kutaura kusina hanya naMwari. Nokuramba kunobva pazivo inonzi zivo dziri nhema hadzo. Timothy ari kuyambirwa naPauro kunzi ndimuchiri vechidiki. Pane dzimwe sainzi dzaakutenderera dziri kunzi hadzo isainzi madiscoveries asi isainzi dzenhema. Saka ngwarira, saka panyaya yecreation manje pane dzimwe sainzi ka dzisiri sainzi dzechokwadi pastor. Ameno kana makambonzwa mavara anoti evolution. Saka pavanenge vaiti evolution vanotaura imwe theory inonzi big bang theory. Vanoramba zvekusika vanoti ivo zvakaitika kareko. Pavanoti kareka musaone 100 years vanenge vachireva mabillions of years kuitira kuti pfungwa dzemunhu dzisinde ubva kuti kare. Saka vanoti kareko magasi hameno kuputika kwaakaita ndobva pabuda chinhu chainge fish kunge chireptile. Hanzi saka kareko mamillions emakore achipindana chinhu chainge chireptile chiya ndobva chatanga kuita zvinenge zvimakumbo but atanga achiita kunge mapapiro efish aya ndobva zvaburitsa zvinhu zvinenge mapapiro zvimapapiro zviya mamillions emakore paakaramba achifamba ndobva pakaruka pakutoita zvinenge zvimakumbo pazvimapapiro zviya akuita kunge makumbo 4. Hanzi mamillions emakore paakaramba achifamba. Imbomirei kusenga. Hanzi mamillions emakore paakaramba achifamba wanikwe makumbo ekumberi akuita kunge anosimuka chinhu chiya chaakungozvuzvuruka nemuswe nemakumbo epasi. Mamillions emakore achiramba achifamba kukaruka chinhu chiya chasimuka kumuswe kuya kwaakudhivhelopa anenge makumbo wanikwe zvakuita kunge makudo achibva kuita kunge zvimakudo pakuita kunge shepi inenge yemunhu. Mamillions emakore achifamba wanikwe atoo munhu mufunge. Ndaona muri kundiseka ndaona muri kundiseka but iye zvino kune mavolume ematextbook ari kutodzidzwa nevanhu vekuti ukadzidza ngane idzodzo unogona kutopiwa chikunja chekunzi profesa. Saka maona Bhaibheri taitariverenga nechirungu ka rinenge ichitoti they profess to be wise kureva kuti vanenge vakutozvita maprofesa enyaya dzengano dzakadaro but pfungwa iripo kuri kuramba kusika kwaMwari.
Yeah, saka zvina Satani mukati. Zvinenge zvina Satani, kunyanya kunemi vechidiki. Ndimune access yezvinyorwa izvozvo zveevolution, Big Bang theory, hanzi natural selection, pakaita kuti zvinhu zvichikweshana chakasimba chiricho. Zvinotaurwa zvakawanda pastor. But creation iri simbu yataverenga. Inzwai Hebrews zvainotaura, Hebrews 11 verse 3. Nokutenda tinonzwisisa kuti nyika dzakanatsorongedzwa nenzwi raMwari. Naizvozvo zvinhu zvinoonekwa hazvina kuitwa nezvinhu zvinoonekwa. Inzwai vateereri, inzwai zvinotaura Bhaibheri. Hatiteererei Bhaibheri kupfuura ngano dzinotaurwa, kupfuura sainzi. Hanzi ivai nefaith, kuti makomo amunoona aya nenzizi idzi, ivhu ramunoona nematombo aya, zvakasikwa naMwari achingorayira. Hazvina kubva pane zvinhu zvinoonekwa. It was from nothing. Ndobva zvatokara. It needs faith, pastor. Ndopanototangira kuti tizogona kutaura nyaya dzefaith Bhaibheri rese. Munhu akaita faith kuti Mwari akasika. But ndoda kuti muchinzwa pamberi manje panobva paita mubvunzo. Nyaya inenge ichinetsa ipapo ndeyefaith. Kuti shuwa zvinhu zvakasikwa kubva from nothing. Out of nothing poita zvinhu zvinobatika. Saka imwe pfungwa inobva yateerera ipapo ndeyekuti Bhaibheri parati Mwari akasika zvese in 6 days akazorora nezuva rechinomwe. Aive madays chaiwo here akafanana neede 24 hours. Mukona pfungwa inenge iripo ka. Because munhu anenge ashamisika achiona makomo nekuwanda kwazvo edza kuimagina kuti zvese here izvi in 6 days chete. Mazoneka zokona sanga maranga remerwe. Anetseka kwakaita nekusakura munda. Wazona saka ndopfungwa inenge iripo, but vateereri dzaitonyatso 6 days. Sei tichidaro? Ndoda kuti pastor vadzokorore kuerenga kuna Genesis chapter 1. Munzwe manyorero akaitwa Bhaibheri. Sekunge raitoziva kuti kune vachafungidzira kuti haazi madei chaiwo. Paisikwa naMwari paipera dei rega rega. Ndoda kuti munzwe matauriro aiita Bhaibheri pastor. Pavhesi ya5 ka, vhesi ya8, vhesi ya13, 19, 23, 31. Genesis 1 verse 5 verenga itinzwe. Mwari akatumidza chiedza akati masikati, nerima akaritumidza akati usiku, madeko akavapo nemangwanana akavapo zuva rimwe. Paipera day Bible riri kuti evening and morning was first day. Verenga verse 8. Mwari akatumidza nzvimbo akati denga, madeko akavapo nemangwanana akavapo zuva repiri. Verse 13. Madeko akavapo nemangwanana akavapo zuva retatu. Verse 19. Madeko akavapo nemangwanana akavapo zuva rechina. Verse 23. Madeko akavapo nemangwanana akavapo zuva reshanu. Verse 31. Verse 31. Verse 31. Mwari akaona zvose zvaakaita vonei zvakanaka kwazvo. Madeko akavapo nemangwanana akavapo zuva retanhatu. Saka Bible riri kutsanangura richiti evening morning. Kuti muzvione kuti idei redu chairo. Yameno isaisho. Zuva chairo rinoti kwavira. Nekwaedza. Koedza. Because dai Bible rakangosiya richiti day. Zveshuwa Mwari aitoziva kuti kune vanhu vanozoda kuya nesainzi vachifunga kuti rangasiri literal day. Saka panotova mwanti zuva rakafanana nechiuru chemakore do dzimwe pfungwa dzacho. Ndoda kuti muzoiverenga. Ndakatoinyora pa 2 Peter 3 verse ya 8 endai pairi. Pastor vachitsvaga vhesi iroro, pfungwa iripo Mwari manyorera akaita muBhayibheri ainyora nenzira yakadaro yekuti zvijeke kuti raitova day re24 hours rine evening kana kuti rine night and day. I24 hours chaidzo. Verenga 2 Peter chapter 3 verse ya 8. Asi vadikanwa, musakangamwa chinhu chimwe ichi, kuti kunashe zuva rimwe rakaita samakore ane chiuru, namakore ane chiuru sezuva rimwe. Patsanangure henyu papapo. Apa zviri kutaurwa vana ndezvekuti Mwari kana achiverenga nguva kwaari iye nekuti hukuru hwaainahwo. Yes. Kana achiverenga 1000 years kwaari nezuva 1 hadzina kumurebera sezvadzakaita isu kuvanhu. Uyu ndiMwari, uyu ndivanhu. Zvekuti chitori chirunguka, Bhaibheri haritomboti 1 day is equal to 1000 years.
rinototi one day is likened unto, kureva kuti mumaziso aMwari maonero anoita time nesu zvakatosiyana. Aiwapo pakajeka vateereri. Ngatimboona zvimwe zvinoburitswa nesainzi dzechokwadi zvinoenderana nebhaibheri. Ingomhanya ipapo pastor. Pana Job 26 verse 7. Job 26 tibate nguva dzedu. Unotatamura rutivi rwokumusoro pasina chinhu. Unoturikira nyika pasina chinhu. God hangs the earth on nothing. Ndo zvinotaurawo sainzi kuti nyika yakangorembera iri muspace yakangoturikwa. Mazoona bhaibheri rinazvo. Chii chimwe chatinoziva about this earth chinoburitswa mubhaibheri? Handei pana Isaiah 40 verse 22. Isaiah 40 verse ya 22. Ndiye ugere kumusoro kwenyika yakavurungana, vanhu vagerepo vakaita semhashu. Ndiye unotatamura denga somucheka nokuriwadza setende kuti vagarepo. Ukaiverenga nechirungu inobuda zviri nyore kupfuura zvairi kuita Shona. Inobva yaburitswa zveshuwa. This earth was created in a circle form. Sphere kudiwa bhora pari kunzi kudenderekedzwa apo. Vari kutoreva kuti ikaita sebo zvekutoti kare vaiveko sainzi vaifunga kuti nyika unoramba uchienda wozosvika kunopera kwaunodona. Ani mazoona but nekuverengwa kwebhaibheri vakatozodiscover kuti aiwa nyika ukatanga kufamba uchibva pauri dai zvaikwanisika unodzokapo nekuti ibhora yakaita denderekedzwa. Maybe tofana kumbonzwa kambo mufundisi. Toya toenderera mberi. Mwari ndiye akasika zvose. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu zvatinodzidziswa nemhuka part 1. Yes. Ngatichionai kuti mhuka dzinotibatsira papi. Maona kujeka kwenyaya vanhu vachitaura zvana evolution vachidaro. Verengai pana Job 12 verse 7 kusvika pa10. Job chapter 12 verse ya 7. Asi bvunzai henyu zvino mhuka dzichakudzidzisai, neshiri dzokudenga dzichakuudzai. Kana taurai henyu nenyika
ichakudzidzisai, nehove dzegungwa dzichakuparidzirai. Ndianiko usingazivi pazvinhu izvi zvose kuti ndirwo ruoko rwaJehovha rwakaita izvi zvose? Mweya wezvipenyu zvose uri muruoko rwake, nokufema kwavanhu vose. Hanzi kuri kwekuti pastor, paita dambudziko rekuti wangokaruka mheno kwawangobva usitombozwa zvinhu zvakatanga sei. Hanzi unogona kubatsirika kana kuarea kwaunogara kuine mhuka, even kuine shiri, ukangodzitarisa, hanzi pane zvaunogona kutobatsirika zvinofana kuita kuti unamate Mwari nenzira inodiwa. Even conduct yako uchirarama unobva wararama nenzira yakanaka. Zvii zvatinodzidziswa nemhuka. Maybe katitange tangoti dzokerei futi mubhaibheri timboona pakusika paya paya. Genesis 1 verse 27. Mwari akasika munhu nomufananidzo wake, akamusika nomufananidzo waMwari, akavasika murume nomukadzi. Bhaibheri riri kuti pakasikwa munhu, he was created male and female. Paine munhurume nemunhukadzi. Yes, ndokusika kwaMwari. Pana Genesis 7 verse 1 to 3, mhuka dzakasikwawo sei? Genesis 7 verse 1 to 3. Zvino Jehovha akati kuna Noa, pindai maareka iwe nemhuri yako yose, nokuti ndakuona iwe kuti wakarurama pamberi pangu parudzi urwu. Pamhuka dzose dzakanaka utore nomwe nomwe, mukono nehadzi yayo, napamhuka dzose dzisakanaka utore mbiri mbiri, mukono nehadzi yayo, napashiri dzedenga utore nomwe nomwe, jongwe nemhambo, kuti uraramise marudzi ose ari panyika. Takuenda kumhuka, Bhaibheri riri kuti Noa achiudzwa ari kunzi tora mhuka, mukono nehadzi. Mukono nehadzi. Pazvatozosvika kushiri, pabva patonzi tora jongwe nesheshe yaro. Mambo yachona. Jongwe nesheshe yacho. Zvekuti kuri kuchirungu Mwari ari kungoti tora male and female. Utore chechirume nechechikadzi chacho. Mukono nehadzi yacho. Ndo order yaMwari yekusika iyi. Mukono nehadzi. Ndo zviri kumhuka, ndo zviri kuvanhu. Saka paleseni yanhasi pastor, zvidzidzo zvakawanda kumhuka. Panhasi bedzi patinofanira kungodzidza ndepekuti ndo zvichiri mhuka pastor. Dzinoti mukono nehadzi. Kuvanhu ndo kwakuita dambudziko rekuti kwakuita kunge zvinonzi masikiro aMwari hakuna kusikwa mukono nehadzi. Saka ndo pari kunzi inzwai, kumhuka dzichiri kutozviziva kuti takasikwa mukono nehadzi. Uchifudza mombe dzako, uchifudza mbudzi, uchichengeta huku pamba, ukaona zvinoita huku, machongwe nesheshe, unotozviona kuti dzichiri kutoziva kuti pane mukono nehadzi. Kuvanhu manje kwakuita kunge ruzivo irworwo rwapera. Zvekuti maybe ndikuenda musati imboendai pana Romans. Endai pana Romans 1. Toda kutotangira paverse 18. Pana Romans chapter 1. Verse 18 musvike pa20. Nokuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pekusada Mwari kwose nokusarurama kwavanhu, vanodzivisa zvokwadi nokusarurama. Nokuti izvo zvingazikanwa zvaMwari zvinoonekwa mukati mavo, nokuti Mwari wakazviratidza izvo kwavari. Nokuti kubvira pakusikwa kwenyika, izvo zvake zvisingavonekwi, iro simba rake risingaperi noumwari hwake, zvinoonekwa kwazvo, zvichizikanwa pazvinhu zvakaitwa, kuti varege kuva nepembedzo. Right. Pane nyaya irida kutaurwa naPauro pana vaRoma. But haasati aitaura. Ari kungoti wedu wenyaya yandauda kutaura iyi inouyisa hasha dzaMwari. Ndo matangira angu ita. Zvikanzi inouyisa hasha dzaMwari because hanzi kune vanhu vakangozvisarudzira kuti havasi kuda kuzoteerera zvinotaurwa naMwari, ende vanhu ivavo hanzi vanopretenda kunge vasina information iri enough inovaratidza simba raMwari. Saka Pauro haasati atotaura kuti chii, but arongoti wedu panyaya ikai panobuda hasha dzaMwari. Pauro angotanga nekupopota ateereri kuti hasha dzaMwari dzinoratidzwa pachinichi. Haasati atombotudza kuti chii, because arongoti kune vanhu
vari kuita kunge zvinonzi havana enough information ingavaudze kuti Mwari ane simba uye Mwari ariko. Hanzi but munozviziva here kuti zvisingazikanwe zvaMwari zvinoonekwa pane zvaakasika. Ikondinyei manje pavhesi 21 kusvika pa22 yavaroma 1 vhesi 21. Nokuti vaiziva Mwari asi havana kumukudza saMwari kana kumuvonga, asi vakafunga zvisina maturo, nemwoyo yavo isine zivo ikasvibiswa, vachiti takachenjera, vakave mapenzi. Muri kuona kuti nyaya chaasati atotaura, ari kungoti weduwe panyaya ikai Mwari ane hasha zvokuti nganditokudza yaterere. Panyaya iyi ida kutaurwa naPauro, Mwari munomumutsa hasha dzake. Hanzi vanhu ava vachitonge vasina enough information yekuti vaone ukuru hwaMwari. Hanzi chinonyanya kubhohwa Mwari ndechekuti vakabva vawedzera vakaita kunge vakadzidza. But pavari kufunga kuti vadzidza vamaziprofesa, hanzi ndo pavari kutoratidza kuva mapenzi anoshoresa. Imbori nyaya yeiko yaari kudaro? Kondinyai manje muchinzwa pavhesi ya24 to 26. Saka Mwari mukuchiva kwemwoyo yavo akavaisa kutsvina kuti vanyadzise miviri yavo pakati pavo, avo vakatsinhana zvokwadi yaMwari nenhema, vakanamata nokushumira chisikwa kupfuura musiki, iye unokudzwa nokusingaperi. Amen. Yasvika pa26. Saka Mwari wakavaisa pakuchiva kunonyadzisa, nokuti vanhukadzi vavo vakashandura basa ravakasikirwa rive basa ravasina kusikirwa. Manzwa kuti inyaya yei mai ari kutaura? Ndo yekuti mukadzi anzi chingochani pastor? Chingochani chaari kutaura apa? Ndo chekunzi mukadzi anosiya basa ravakasikirwa. Akundwa nekuchiva kunonyadzisa oenda kune mumwe munhukadzi. Nyaya iri kutaurwa vateereri iri kunzi inomutsa hasha dzaMwari naPauro inyaya yechingochani. Yekuti Bhaibheri raisa pachena kuti vanhu vakasikwa male and female. Mhuka dzakasikwa mukono nehadzi, shiri dzikasikwa jongwe nesheche. Nanhasi mhuka dzinoziva izvozvo. Saka hanzi vanhu manje vanopretenda kunge vasina enough information yekuti zvakambonyatsosikwa zvakaita sei. Hanzi vobva vada kunyepera kunge vakadzidza votozviita maprofesa. Hanzi pakadaro vari kubva vapinda mutsvina. Manzwa Bhaibheri ichitaura vateereri, hanzi itsvina inonyadzisa. Saka chiri kunzi tsvina ndechekuti mukadzi adanane nemwe mukadzi. Exactly. Omutora semurume wake. Hanzi itsvina, hanzi zvinotonyadzisa. Muchirungwani saka chivara kekuti lesbian. Mukadzi achienda kune mukadzi. Bhaibheri riri kutoti itsvina. Ende pasina mapanzwa epakunzi hanzi zvinomutsa hasha yaMwari. You know why Mwari vachitsamwira nyaya iyi? Ndoda kuti muise mushona kachirungu aka. Ndiregererewo pane tumwe tunhu twandine ndiverenga nechirungu. Tunoti because Mwari ndiye asika male and female handiti. Saka if inzwai kachirungu aka vateererai, if you deny that we were created in the image of God, kana ukaramba kuti takasikwa mumufananidzo waMwari, male and female, murume nemukadzi, you also take the position that you are not accountable to God. Uchapedzisira wane kufunga kuti pakupedzisira haugone kuzvidayirira pamberi paMwari. If you deny in the origin of everything, kana ukaramba mavambo ezvinhu zvese, you will deny even the end of everything. Ucharambawo zvakare kuti zvese zvine magumiro azvichaita. If you deny the creation account in the book of Genesis, kana ukaramba nhoroondo yekusikwa iri muna Genesis, you will also deny the end account in the book of Revelation. Ucharamba zvakare magumo ezvinhu zvese semabudiro azvinoita kuna zvakazarwa. Saka muchiona kuti panenge pachitaurwa nyaya yekuti we were created male and female, mukono murume nemukadzi, ukairamba nyaya iyi, vanhu vanobva vauya kuti iwe Mwari anomutswa hasha nezvinhu izvi uchanotsva. Saka unobva watora futi stanza yekuti I'm not accountable, who is he? Wobva waenda futi kuevolution. Hani mazonaka, because unenge wakuti Mwari wacho anondipisirei, ivo variwo vakandisika ndine majinzi ekuti ndiri mukadzi ndide mumwe mukadzi. Mwari wacho anondipisirei nemo. Muri kuona unobva waramba zvese.
muri kuona pfungwa yacho manje. But iyo pfungwa yacho yakambomira sei pastor, yekuti science vari kunzi vakadzidza vataurwa vanenge vachiti munhu anenge asikwa aine majinzi ekuti iye ari mukadzi anenge aida umwe wakadzi. Right. Zvinogona kuve chokwadi kana vazvitsvaga musayenzi, sekuti vanhu vanogona kuona kuti kare mariro kaita ruoko kakonzerwa netsinga yakati, tsinga yabloka. sayenzi dzaburitsa zveshuwa izvozvo. Asi vanhu havasi kuzonoenda pamberi kutsanangura kuti ndo zvaonekwa nesayenzi, asi kuremara handizvo zvazvaifanira kunge zviri. Urema. Kuti mukadzi ade umwe mukadzi kuremara paunhu hwemunhu. Pfungwa yaMwari ndeyekuti mukadzi anofanira kuda murume. Saka tomboti pane mumwe munhu aremara gumbo pastor, pamwe hameno zvari kutoita haritogone kutsika kubvira achizvarwa, asi hwani ndo runotsika, angaita sei munhu aine urema hwakadai? Pane zvinhu zvinogona kuita kuenda kuna ana chiremba kana zvichigadzirika, kuzvipatara zvinogadzirika, kana kutora kirachika, kana kutora chekufambisa kuitira kuti agone kufamba kusvika kwaanoda achiita zvinodiwa kuita. Saka dambudziko riripo manje vateereri, panotaurwa nebhaibheri nyaya yechingochani sei zvichimutsa hasha dzaMwari. Bhaibheri rati itsvina, rati zvinonyadzisa, raratidza kuti vanhu vakundwa nekuchiva. Chiri kunetsa vanhu avari mutsvina, vari mune zvinonyadzisa, vari kubva vati siyai takadaro. Muri kuona pazviri kunonetsa. Saka havasi kuda kutobatsirwa, havasi kuda kutobatsirwa, vari kutoti tiri raiti takadai. Izvo zviri kuratidza kuti urema huri pavari. Pane patoita dambudziko, handi mazvonaka. Hazvisi kuvanhukadzi chete, verengai pazasi munzwe even vanhurume vachona pavhesi inotera ya27 na28. Romans 1:27. Saizvozvo vanhurumewo vakasiya basa rakasikirwa munhukadzi, vakakundwa nokuchiva pakati pavo, vanhurume vachiita zvinonyadza navanhurume, vakapiwa mukati mavo mubayiro wakafanira wokurasika kwavo. Sezvavakanga vasingadi kugara vachiziva Mwari, Mwari akavaisa kumurangariro wakarashika kuti vaite zvisakafanira. Hanzi unenge watotanga wazviudza kuti handisi kuda kuzoziva Mwari, wobva watoramba kuti takasikwa murume nemukadzi. Saka hanzi ndosaka pane ichi chimiro chemageizi, ngochani dzechirume. Hanzi zvese izvi zvinonyadzisa Mwari. Itsvina iri kurarama, vanhu vari kurarama. But panyaya idzodzidzi pastor, ndikuona zviri kutokurumbira, ende chinondivhundutsa zvichiwisa hasha dzaMwari. Panotori nemamovements panyika inoyi ekutoti tiacceptei takadaro. Kana ndimi pastor, toaccepta zvinhu zvinomutsa hasha dzaMwari here mumaraini? Vanenge vachitsvaga kumitemo yenyika inoyi. Alright. Saka mitemo yenyika inoyi, kuti mitemo yenyika gashirai chimiro ichi chinomutsa hasha dzaMwari. Pangaite dambudziko ndepakuchizouya kuti chero kuchechi itai zviri correct. Kuchechi inenge ichitonzi mimi chechi haisi inclusive, munofana kuva inclusive, munofana kuva vanhu vanogamuchira vanhu vese. Ini manzwisiro angu pastor, ameno ateereri, chechi inogamuchira mutadzi wese, mbavha, mhombwe, kuti kana adzidziswa, urema hwanga huchiita kuti ave mhombwe, urema hwanga huchiita kuti ave mbavha, urema hwanga huchiita kuti anyepe, nesimba raJesu upere, ave munhu kwari. But patinosvika kungochani, zviri kuita kunge zvinonzi vari kuti tigamuchirei kuti titoriko takadaro, mongotisiya takadaro. Ini ndakabva ndati no itsvina yaini kuonekwa manje, ameno ndimi wafundisi. Zvinoshatisa Mwari. Vateereri, panyaya nechekuita nezvinenge marriage, zvinenge bonde nekuwanana, pane mapindurwa inoitwa naJesu pana Mateo 19:4. Anoti kudii papapa? Toda kuti tizoverenga vhesi redu rekupedzisira. Mateo 19:4. Akapindura akati, hamuna kurava here kuti uyo wakavasika pakutanga wakavaita murume nemukadzi? We were created male and female. Murume nemukadzi, mukono nehadzi, kushiri, jongwe nesheche. Osaka pama mchiti zvinodzidziswa nemhuka, kuti bhuru remombe rinoziva kuti mudzimai ihadzi. Machongwa umbaona ari tu achiti ari kuita rudo. Aiwa, hakuna zvakadaro machongwa akada. Achiri kuzviziva kuti takasikwa jongwe nesheche.
mombe dzichiri kuziva takasikwa mukono nehadzi. Kuvanhu ndokuri kunzi wedwe kudzidzaiwo kumuka chaidzo dzamunoswera muchifudza mumapurazi. Vamwe tiri kuchengeta hukwani, even usiri kuchengeta tiri kungodziona mumaraini neshiri dzinobhuruka, hangaiwa chaidzo tinodziona. Dzidzai kumuka, tisamutse hasha dzaMwari. Ngativerengei yambiro inopiwa vafana vechidiki pana Muparidzi 12 vhesi ya1 tioneke vateereri vedu. Muparidzi 12 vhesi 1. Yes. Rangariravo musiki wako pamazuva ujaya hwako. Yes. Mazuva akaipa asati asvika namakore asati avapo, panguva yauchazoti handifariri izvozvo. Inzwai vakomana vechidiki nevasikana vechidiki, ndimi mune access yezvinyorwa zvinotaura zveevolution nezvimwe zvakadaro. Dambudziko riripo ukasatondera musiki, ukasatondera kusikwa kwatakaita, ndo zvinokupa pfungwa yekuti you are not accountable kuna Mwari. Ndo zvinokupa pfungwa yekuti uri murume unogona kutsvaga mumwe murume kuti aite semukadzi wako, uri mukadzi wotsvaga mumwe mukadzi kuti panzi pane marriage. Saka pamuri kukura kudai, munofamba vanin'ina, munofamba nendege nemabhazi, muri kumacollege, mazuva eujaya muchiri vadiki, tonderai musiki. We were created male and female. Kuri kwekuti chatobaya chikatyokera pakati penyu zvakutowanika zvechingochani. Simba ririko kuna Mwari, urema hunopedzwa naJesu. Siyanai nechingochani, zvinomutsa hasha dzaMwari. Onekai vateereri vedu. Tinotenda vateereri, kana pangaita mibvunzo panoda kubatsirwa panyaya idzodzidzi, tibate nhamba idzo 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Pari vave nemi tigosangana muchikamu chinotevera. Soko rakanaka kunesu vafambi apo tinoenda pasipo, asi muponesi achazouyaje kutonga umambo wakewo. Kukasika Jesu je arikudzoka, nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Makuva ekare apo vanorara, vafambi vakafa na Kristu vachazarurwazve, vanhu vanomuka vachapona pamwe naJesu. Ari kuuya nekukasika, Jesu je ari kudzoka, nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa, vaponesi vachabva pasi rese, vanamate mambo wedenga. Ari kuuya nekukasika, Jesu je ari kudzoka, nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya, ameni je haleluya, nekudawira tichasvika, namatasimbira kufarana
dakara topfeka mbiri yekudenga ari kuuya nekukasika Jesu ari kudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya. Haleluya, amenize haleluya, nekudawira tichasvika namatasimbira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga ari kuuya nekukasika Jesu ari kudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu